Yes, it's 99.5, the voice of Norton music, Global News Zimbabwe and Kurai Kodak. We're here in the stadium, it's full time, Moz 1, Manica Diamonds 1. So now, izvezvi ndine mafans Manica Diamonds ari panapa ana sisi zviri sei? Adiri bho muri kufara? Zviri nani. Draw 1-1. At least vatamba handiti kavaratidzawo kuti away draw vane chido varatidza kuti varimo Mozi yanga ichitambo bhora ranga richinakidza sekuona kwenyu. Manica Diamonds played well and also Moz vanga vakalenga first half but second half vakaita se vakapika vachida kuratidzawo community. So Manica Diamonds fan aiwa captain edu atamba bhora handitika that's a nice play paseva bhora pa ranga ichaita 2-1. aiwa, thank you very much for talking to us. 99.5 Global News Zimbabwe nekurai Kodak tati tinzwe kwamuri. You are looking nice nemajezi enye Manica Diamonds ndanakirwa. Keep on supporting football in Zimbabwe. I like it muchiuya kuzoona bhora muchisupporta teams enyu. Tinofara chaizvo. Thank you. It's 99.5 the voice of Norton music representing Global News Zimbabwe and Kurai Kodak. Tinawo mafans tichange tichitaura nawo after match kuti tinzwe kuti vafila sei. Yes, it's your boy DJ doing representing 99.5 the voice of Norton music. Bye.